ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Tadzoka nayo nyaya kamhuri yeZimbabwe yatakambokuvimbisai kuti baba vachazouya votitaurira pamusoro peuroyi hwavo. Asi kandoda kukumikidzai kuti kana moteerera nhau ino yatiri kukupai zuva ranhasi, moenda kure nevanyarikani, musaone muri pamwe chete, nekuti mamwe mashoko ari kuzotaurwa nababa ava haana kumira zvakanaka. Naizvozvo ndinokukurudzirai kuti musaone muri pamwe chete. Farirai chirongwa chatiri kukupai zuva ranhasi. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ko baba, tauya kwamuri, muri kuroyereiko mukadzi? Mukadzi waimhuri yeZimbabwe. Inini ndinonzi vaSidney Musonza. Ndine dambudziko rokuti ndakaenda kun'anga ndine mukwasha wangu ndichinotsvagawo mushonga wokuti mafuta erake ekuti ndizore ndionekewo pabasa ndipo kunge basa raidzimba. Ndobva ndabhadhara mafuta aiita $2 kabhodhoro. Ndaenda nako kwandaigara kwandaisenza ndasvika nokuudza mudzimai wangu kuti mafuta aya hanzi usabate, ukabata uri panguva yako anofumuka haazosenza. Saka mafuta aya ndakasenzesa mhuri yeZimbabwe katatu. Ndobva ndaona inini mafuta aya handisi kuwirirana nawo, ari kuita kunge ari kutondivava kana kuti kwatura kundipa zvisasa kumaziso kwangu. Ndobva ndangwasiya, ndobva agara akadaro. Tagara kudaro zvataifungidza kuti ndichaonekawo pabasa kana kuti ndichaporomotwawo pabasa hazvina kudaro. Tavakwa kumusha tatsvaga stendi. Mudzimai wangu akazongoatora mafuta aya achino akanda ukupi akabva anoarasa mutoireti nokuti anga asisachisenze. Kubva ipapo kufamba kwenguva ndakazopedzisira nini ndaita upombwe nemumwe mukadziwo shamwari wangu, mukadziwo munhu. Kurara kwandikazoingoita nemukadziwo shamwari wangu kuyeku ndobva paita urwere. Ndakazoenda kumusha kwanga kune mudzimai wangu, ndobva ndanosangana nemudzimai wangu, ndobva atanga kubhurita, ndobva atanga kurwara. Kufamba kwemazuva inini ndobva ndatanga kurwara zvakaipisisa. Ndarwara kudaro takazofamba tichibatsirwawo, tikabatsirwa kusvika nini ndazoti raramei. Tazobva ndopatikazopinda mutauni takusenza muno muHarare. Takagara tichisangana nomudzimai wangu. Zvakuita kunge ndiri kuita zvichipfambi. Tikangosangana nomudzimai wangu, mudzimai wangu akuita sei? Akutanga kurwara, yakutange siki. Ndobva taakufamba tichibatsirwa, tichienda mumadhokota, tichibhadhara mari, tichibaiwa majekiseni. Asi siki yanga isingaperi, urwere hwanga usingaperi. Mudzimai wangu aikungogara achirwara. Taakugara tichingodetsana nemudzimai uyu achinzi muri kuita zvechihure, muri kuita zvechifambi, muri kuita zvemagirlfriend. Chiti aiwa, zvemagirlfriend hapana. Asi ndisingazivi kuti mushonga wandikabata wendo wangu wakutokonzeresa zvinhu kuti zviitike zvinhu zvezvi. Takagara tichinetsana nemudzimai, tazogara muno mutauni. Pakufamba kwavanga vachiita, taifamba tese nemudzimai nedambudziko ratanga tinaro. Tichifamba taenda mumaprofita, taenda mun'anga, tisingazive kuti, ndisinganyatsozvinzwisa kuti inini zviri pandiri ndatove kutova muroyi, ndini ndiri kutokanganisa mudzimai wangu, ndiri kutokanganisa mhuri yangu. Inini ndisina zvandinonyatsonzwisisawo futi paupenyu. Saka vakazopedzisira
madzimai vataurwa nevamwe vanhu kuti dambudziko riri kuitika mukati memhuri yenyu, dai maendawo kupi kunonzi kuna mwambo uya vanogara kune rumwe location runonzi kumufakosi. Vanoita zvegirazi, munoona mukasvika ikoko munobvunza kuti chii chiri kunyanyonetsa mukati memba yangu nemudzimai wangu. Madzimai angu ndobva vaenda ikoko. Vasvika ikoko vakasvika kunoona ini nemukadzi womwe panhu panext door. Vadzoka vakasvika vakanditaurira kuti kwatatafamba kuti ndabata imimi ndimuri kukonzesa dambudziko, ndimuri kutokwanganisa kuda kutondikuwadza nemukadzi wopanext door igirlfriend. Ndikati nini, aiwa inini handina mbobvira ndaita girlfriend kana kuti ndidanane naye mukadzi wacho iye. Ndimbodanana naye. Zvikanzi aiwa kana mune nharo handei. Ndokubva taenda nemwana wedu tobva taenda kumufakosi kuye kwambuya vaya. Ndokubva tasvika tobva tapiwa mushonga wokunwa. Tapiwa mushonga wokunwa wezonzi imbogarai pazuva mutange mamborohwa nezuva. Saka tagara payapo kana nguva yacho yakwana yekuti yekusenza kwomushonga wewo unenge vanokuvunza kuti maakunzwa sei, unenge wakunzwa kanenge kadzungu wakungoona unge unoona zvimwe zvisinganzwisike kumaziso kwako. Ndopatikapinda zvikanzi chipinda mumba munobvunza kuti dambudziko renyu riri kufamba sei. Tapinda mumba muyo, madzimai vakasvika nemwana vachiona zvimwe chete zvavaiona. Ininiwo kuti ndinotarisawo pagirazi ndokubva ndanoona murume murefu nokuona kamunhu kapfupi pfupi mhuri yeZimbabwe kanga kakapfeka zvebhureki. Pandikaona kamunhu ikako nemunhu iyeyo murume murefu ndobva ndatanga kurwara zvekuita dzungu kudhakwa. Ndobva ndati inini pasina chandiri kuona ndaakurara. Madzimai vangu ndopa vakazotaura kuna mbuya vaye kuzvanzi murume wangu akurwara rara. Zvikanzi murume wako ndiye muroyi, ndiye ari kukonzeresa dambudziko. Saka chiendai zvenyu, inini handikwanisi kuningina kana munhu andinokuronora kwangu panapa ndinonoronora kana munhu achinge abatwa neuroyi ndinomupa mukaka. Ndobva ndapiwa mukaka wewo. Siri dambudziko rakaramba ndichingotambudzika inini ndisinganzwisi kuti chii chiri kuitika. Ndakaita sekunge kakudhakwa. Ndokubva taenda kufamba kwenguva. Madzimai ndobva vaenda futi kumacheki, zvikanzi vaenda vega. Vazodzoka zvikanzi ndaenda futi kumacheki ndanokubata futi pagirazi. Iwe handei. Ndobva taenda tese. Tasvika ikweyo madzimai tasvika, madzimai vanoona zvavanenge vachiona zveupenyu hwangu zvinoitika paupenyu hwangu mukati medambudziko redu. Inini tosvika kwekucha ndinoona ndinogona kunoona kamunhu kapfupi nemurume murefu. Ndikangotarisa chete vanhu ivava ndobva ndatanga kuita kudhakwa zvokuti handichazotoziva, handichakwanisa kana kufamba, hwatove urwere. Ndobva tazobva ikoko ndaziita zvakanaka. Ndobva tauya kupi, tauya kumba. Tasvika kumba takagara tichingofamba tichizonzi kwakati kunobatsirwa, tichienda asi hapana chaibuda. Kwakati kunobatsirwa taenda hapana chinobuda. Kufamba kwatazinge takuita apa inini ndakunyatsonzwisisa kuti izvi zviri kuitika izvi. Vana vangu vari kungotambudzika mudzimba dzavo, mudzimai wangu anorwara. Chii chiri kunyanyoitika paupenyu hwangu. Inini pandaifungidzira kuti mazuva ekutanga pane zvandinorota zvandinosangana nazvo. Ndinosangana nevanhu vakadzi, ndichisangana nevakadzi vasina kupfeka. Asi mukufamba kwenguva nezviri kuitika ndakapedzisira ndakuzivisa kuti inini ndakutomuka, ndakutoita zveuroyi. Usiku ndinogona kuva ndine vakadzi vandinenge ndichifamba navo. Unoita zvokufamba netsoka kana kuti kubhururuka? Tine kazhinji tinoita zvokufamba zvokubhururuka zviyezvi. Dzimwe nguva tinogona kufamba
nemotikari tiri kufamba nemotikari tichienda kumvura ndozongori kana ndiri kumvura tichiswima kumvura kuye kwatinge taenda tabva tasvika kumvura kuyeku ndinogona kuwana zvimwe zvinhu zvatinopiwa kana matombo kana zvisinganyatsonzwisisika zvokuti unenge uchingopiwa. Saka tabva kumvura ikoko nevakadzi vaya vandinge ndinavo tabva ikoko ndinopedzisira inini ndakunorwara ndakurwadzika kana makumbo kana musoro kana mwiri wangu ndakuita zvokuti ndinobayiwa pandinenge ndakunokwenya inini kana kukwenya musoro panguva dzandinokwenya inini chiti ndiri kurwadziwa pandinenge ndakwenya payapa zvakutoafekita mudzimai wangu zvakutoafekita kana vana vangu kana ndikazongofunga zvezvi kuti ndiri kufunga mudzimai wangu kana ndafunga mwana wangu pandiri kufunga kuti mhuri yangu inini pandinge ndichibata kana ndikabata musana kana ruoko ndichikwenyawo zvangu ndichibayiwa muviri wangu zvakutoita kuti zvakutoafekita mwana kana kutoafekita mukadzi wangu pese pandinge ndabata, asi inini ndenge ndichitorwadziwa ndichikwenya kana kuvaviwa kana musoro kana musana kana mumakumbo zvinge zvichiitika zvikazopedzisirawo kana ari mazino ndakutorwadziwa nemazino ndichitambudzika nemazino aya pandirobatawo mazino anga kana kunon'ona mazino aya zvikazonyararawo kana ndikatsvaga mateblets kana ndikanwa mazino angu akangonyararawo anozopedzisira manje zvakuafekita kumudzimai wangu akurwara inini kwandiri zvaserera kana kumwana unonzwa kuti mama ndakutambudzika nemazino. Kuendera mberi kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe nechirongwa apo tiri kukupai kadambudziko rasanganikwa naro namama uyezve vanoda kubatsirwa. Regai tinzwe kuna baba kuti zvinhu izvi zvinhu zvingatambudza hama here kuti varambe vachingotendera nenyika yese ivo varipo. Handiti nhai baba munokwanisa kungozvimisa ka zvinhu izvi? Zvinhu izvi zviri kuitika ndezvokuti nini zvaakuitika mukati meupenyu hwangu nokutambudzika kwatiri kuita nokutambudzika kuri kuita mhuri yangu kuti ndiwane pokutangira pokuti ndinogona kupedza dambudziko iri kuti zvisaitike urwere hupere tigare zvakanaka. Ndinoshuviro yekuti inini ndigare zvakanaka nemhuri yangu zviri kutenda zvichitoipa nokuti mudzimai wangu ari kuenda achitambudzika ndikangogara naye padhuze kana dai ndikangomufunga ndiri paanenge ari apo kana kungomutarisa vanobva vatanga kunzwa kuti kutarisa kwamandiita pane zvatoitika nokuti inini chero pandinenge ndiri ndikanzwa kana kakuvava pandinenge ndabata ndichikwenya pandiri kukwenya payapa vanozopedzisira ivo vatoafekitwa nokuti ndakutonzwa kurwara zvokuti kana takagara padhuze vanopedzisira vachitoti musawane pamunobata panyama yenyu, musabate kana musasumudzika, musabate kumeso, musabate kana musoro, rambai makagara makadaro nokuti mukangobata mukangokwenya chete zvamuri kuita ipapa makutotikanganisa inini ndobva ndatotanga kurwara. Saka idambudziko riri kuitika mhuri yeZimbabwe rekuti handisi kuchanzwisisa kuti chii chiri kuitika paupenyu nokubata kwandikaita mushonga nevakadzi vandinosangana navo mukati memashave mukati meusiku. Vakadzi ava kazhinji kacho zvinoitika ndizvokuti tinowanika tichifamba tichienda kana kumvura kana kuwanika tichingoenda kumvura pamwe ndowanika ndichitemwe ndinonoraura pandinenge ndabata chandinenge ndangobata ndinozopedzisira inini ndakunzwa ndakutorwara kuti kwachena ndakutorwara zvokurwara zvedu pandinenge ndakurwara ndakutambudzika pandinozongobatawo ndichiti ndakubata mwiri wangu ndichikwenya pandinenge ndichirwadziwa ndopanenge watove urwere kureva kuti ndakutobva zvinhu zvandinge ndapiwa usiku mishonga ndakuto ipa kumadzimai vangu kana kumhuri yangu kuti ikwanise kana kurwara. Uyezve ndine
pamushonga wandikatora ndatove neshavero mubobobo wekuti ndinorwadziwa nomusana. Musana wangu hauperi kurwara, ndinogara ndichirwadziwa, asi ndakusvika panguva yekuti mudzimai wangu chaiye ndinogona kumuita mubobobo kana kumhuri yangu. Vopedzisira vano urwere, inini ndopedzisira ndakungorwara ndichingorwadziwa nomusana zvisinganzwisike nekuda kwomushonga wandikabata mhuri yezimbabwe pamafuta andikazora. Uyezve pane zvinhu zvinoitika usiku zvokuti kana dai takagara nomudzimai wangu pane zvimwe zvinhu zvinenge zvichingoitika kuuya kana pamusoro pemba zvingoita noise pamusoro pemba. Madzimai wangu tonetsana nemadzimai wangu, muri kunzwa zvinhu zvenyu izvi, chii chiri kuitika? Bvisai zvinhu zvenyu inini kuti ndione kuti ndinokwanisa kana pari ari masikati kuti ndikwanise kunoona kuti ndine zvinhu zvangu zvinogara apa kana kuti ndine chinhu changu chinogara apa. Handikwanisi kana kuita sei kuti ndizive kana kuti chii, asi zvinhu zvatinosangana nazvo mukati meusiku, mukati memashave kana chinge ndatorwa nevakadzi vandinofamba navo vandinoroya navo. Todzoka kuvanhu vamunoroya navo, munenge musina kupfeka? Zvinoitika pavakadzi vandinofamba navo, ndakatanga kuwana dambudziko mukati nemudzimai wangu kuti hatikwanisi kurara imba imwe chete, kana kuti tisangane. Ndikasangana nemudzimai wangu anobva atanga kurwadziwa. Kuparadzana kwatikaita kupesana mukati memba, inini ndorara kwangu ndega, mukadzi anorara kwake wega. Inini ndinorara ndakangopfeka, hapana pandinobvisa hembe, ndinongorara ndakapfeka. Asi dambudziko kuti ndinozopesera inini mudzimai wachiti pamwe nguva yekusangana nomudzimai wangu chiti tichiita zveupenyu kuti tichifara nomudzimai wangu, asi mudzimai kwachena ozoti nhasi mandiita mubobobo, mandipindira marara neni zvomubobobo, kuti ndichinyatsonzwisisa kuti chii chinonyanyoitika mukati meupenyu kuti ndikanganise mhuri yangu. Asi imimi pamunofamba nevakadzi ava vasina kupfeka, murare navo here iko? Pandinofamba nevakadzi ava ndinogona kuita bonde zvisinganzwisike, kuti ndinozopedzisira ndichimuka inini ndakurwadziwa nemusana. Pandinoita bonde payapa dzimwe nguva ndopanozobuda mudzimai wangu achitichi mandiita mubobobo, mandishanyira. Ndiri kubvunzira ka ndepekuti imimi munofamba nemadzimai aya vanoroya ka musina kupfeka ka, saka imimi ikoko hamutombowani, because baba nauya tiri kutaura alright ndombosiya ikoko, inini ndikanetsana nemi munondiita sei? Kana chinge tanetsana nhasi unotatukana izvozvi, so imbwa yemunhu chii chamunozondiita? Kana pari tatukana sokurarama kwandiri ndinozopedzisira kana usiku yaspiriti ndakukudzokerai kwamuri kuda kunokurwisai. Saka ndiri kuti inini imimi pane zvamunotoziva zvamuchiri kuita, zvamakaudzwa nen'anga kuti muite, zvamuchiri kuita zvamusina kusiya, izvo zviri kuita kuti zvinhu zvienderere mberi, nekuti izvozvo muchada kutsvaga rubatsiro kuvanhu vakawanda, asi muroyi macho muchiziva kuti ndini muroyi. Zvii baba kuti musunungurwe kunge mataura chokwadi pane kuti munge muchipoterera poterera? Chiri kuitika mhuri yeZimbabwe paupenyu pakurarama kwangu, inini ndinongoti ndikarara usiku ndo pandinouya ndichimuswa, kunotanga kungouya zvinhu zvinouya, shiri dzinouya dzinorova kana pandinenge ndiri, ndobva ndabatwa nehope, ndatosanduka panguva iyoyo. Ndasanduka kudaro, pane zvatinenge takuita mabasa patinenge takufamba, pamwe taenda kumakuva, pamwe taenda kumvura, kazhinji kwacho tinowanzotambira kumvura,
ndozopesera inini ndapiwa mushonga wokushandisa. Ndakazopesera ndapiwa mushonga wokunzi unogara nawo. Mushonga uyu unoisa muruoko rinova ringi rinogara munyama, riri mukati menyama nemukati medumbu. Panoti nguva dzekuti kwakumanheru ndinoti ndikarara mudumbu mangu munotanga kurira, mukangorira izvezvi ndobva ndaita kunge ndabatwa nehope zvatopera. Nguva iyo ndinopesera ndaakunzvimbo dzakasiyana siyana, kana kuenda kupi kana kuenda kumvura kwacho taakungotambira kumvura. Nyoka yenyu iri kupi? Nyoka ndinogara nayo inogara iri Muchiuno. Kurwadza nayo izvozvo zvokuti tikati tione nyoka yenyu munokwanisa kutiratidza? Live handikwanise kuiunikina kukuratidzai kana kuibata. Inini ndenge ndichingorwadziwa nemuchiuno nemumusana. Saka ndapi mabasa amunoshandisa nyoka yenyu? Mabasa atinoshandisa nyoka iyi kana yakwana nguva yacho, mabasa yekurara nevakadzi, mabasa emubobobo. Kudzihama nyoka iyo inoitei? Kudzihama asi kumhuri yangu ndiri kutambudza, iri kushanda kumhuri yangu. Wacho akakupai mushonga wacho aripi? Mushonga akanipa mushonga wayo panguva dzacho hakusisina. Taakungonzwa nzi pakati patinofamba taakungonzwa nzi ambuya vacho vakatipa mushonga wayo, hakusisina, vakashaya kare. Makungoudzwa kuti vakashaya here kana kuti vakashaya makatoenda kunovatsvaga mukaona kuti vakashaya? Takatozomboenda iko kuti tinotaura navo nokuti ndivo vakatibatsira, tikaona tikasvika uzwa nzi vakafa, hakusisina. Saka imimi sekufunga kwenyu dambudziko ringapere sei? Sokufunga kwangu inini ndosaka ndiri kuchema kumhuri yeZimbabwe inini kuti dai ndakwanisa kubatsirwa, nokuti kazhinji kacho zvinoitika mukati meusanduku huri mukati menyama yangu. Pane zvinoitika mukati menyama yangu zvokuti mudzimai wangu vanomboti vakada kufamba kuti vade kubatsirwa, vanoti tikada kuita kuti tiite go back to center kuna padambudziko ramunaro, tinogona varume venyu vanogona kufa, plus nenyoka vanhu vakabatana nenyoka vanhu vamwe chete nenyoka yavanogara nayo yavanoshandisa. Iyo inyoka yamunayo haisi inomboita transport yenyu here kukutakurai kuenda kwamune mida kuenda? Transport tinowanzoshandisa shiri. Shiri rudzii? Mazizi. Zizi riya ndo rinokutakurai? Takura. Paipai patinonzwa mazizi achirira pamisha ndimi munenge maamazizi here nguva iyoyo? Kwete kuti tinge taamazizi. Iyi shiri yatinoita ndege chete kungoti kufamba kuenda kwatikuita. Dzimwe nguva tinoshandisa chisero kuongorora kunge tiri mundege, tozongoenda kwatinenge tichienda nzvimbo dzatinenge tichienda dzakafanana nekumvura, musango nekumakuva. Kumakuva mune muchinoitei? Kumakuva kuti tinenge tichienda ndokunenge kuchishandiswa mishonga yokuti kwatinenge taakunodyiswa nyama kwakunoitwa zvebhurai zvezvokuti tinoona taakudya nyama ichibikwa ichigochwa nyama. Mune musofara henyu ikoko? Taakutofara kuita kunge tiri papati kana kunge pamusangano kana kunge takunge pati. Saka nhasi uno mama vakati vakuitawo go back to center kuti dambudziko ripere iri, munoti kudii nazvo? Sokuda kuti mhuri yangu irarame, inini ndiri kutaura kuti ndigone kubatsirwa, nokuti inini ndiri kushungurudzika nokuti ndakagara nemudzimai wangu ndikabereka mhuri yangu tisina dambudziko, tine rudo. Kana nazvino kugara kwatiri kuita nerudo nemhuri yangu, asi padambudziko randasangana naro zvaakuitika mukati kurarama kwandiri kuita muupenyu, zvaakutondikanganisa, ndakutotadza kuti ndoita sei. Kana
kuti vabatsirike kana kuri kuti vanobatsirwa kana dai zvichidzoka kwandiri aiwa ngazvidzoke zvazvo nekuti inini ndiri kutotsvaga kubasa hapana chandinoda kana zvese zvakaitika usiku kana zvatikapiwa mukati kana ringave ringi rinonzi riri munyama mangu zvinova zvinosara nezviri mukati nezvinoitika mukati medumbu rangu kuti munorira marira zviye zvinobva ndabatwa nehope kobva kwaita noise kana patinenge tiri kana pamusoro pemarata pobva pauya zvinhu pobva zvati zvaita noise ini ndobva ndabatwa nehope ndabatwa nehope takuti inguva yandenge ndauya kuzodedzwa kuzotorwa ndobva ndatosanduka saka inini chandiri kuchema kumhuri muzomo ndinoda kuti mhuri yangu irarame pasava nedambudziko pasava neurwere kana dai ndichibatsirika ndine shungu yekuti ndibatsirike. Ndakukudzosai kumashure ndofunga nhauyi manditaurira inini musati makutaura nemhuri yeZimbabwe. Vangade kuziva kuti mushonga uyu makautora sei, chichanga chaitika kuti muzoti makuda mushonga uyu? Chakaitika mhuri yeZimbabwe pamushonga uyu pataisenza zvegeneral week pari pafamu. Famu ripi kupi kwacho? Mazowe. Famu iri rainzi Highshot. Highshot farm. Saka taisenza kumunda zvese kupiwa mugwazo nokusakurawo saka basa iriri munoziva nguva yemabritish vachisenza mapurazi basa iri rairwadza zvokurwadza zvezvo saka mukwasha wangu ndopakati tsano munongosenza muchingokuvana nebasa muchapedzisira mati hamuchada basa chinoitika munombotsvagawo chi pana mbuya vari kumazo vanoziva kuti mafuta ekuti kana ukashandisawo mafuta ukazorawo uchienda kubasa unozopedzisira wakunzi iwe mukomana iwe chiuya da kuti uitewo assistance kana kuti uye apa uite basa rakati ndokubva taenda nomukwasha wangu ndobva tasvika kuna mbuya vaya mukwasha wangu ndobva asvika akati awo wandinaye haasi munin'ina asi kuti ndatezvara wangu vanongosenzawo zvokungosenzawo havachingokuvana nebasa ravo havasingambochinja saka pamwe munyama wavanawo ndikati ashuwa mbuya inini ndinongosenzawo tichingokuvana nebasa ambuya vaizvikanzi aiwa ndinopa munhu mafuta wondibhadhara $2 ndakupa mafuta unouti kusene kwega uchienda kubasa unokwanisa kuzora mafuta aya kuti unoonekerawo kubasa basa rinogona kuchinjwawo position yaunenge uchishandira asi mafuta aya anoita $2 ndokubva ndakwanisa kubhadhara $2 kana waenda nawo mafuta aya kana wakunoseenzesa kuti mafuta aya ashande unofanira kuti mafuta aya asabatwa mukadzi wako haafani kana une mukadzi kana usina zvakanaka kana une mukadzi mafuta aya haafani kubatwa nemudzimai wako mukadzi wako akabata mafuta aya haari panguva yawo nguva ari kumwedzi haazokwanisa anobva afumuka mafuta aya haachashanda ndokubva ndasvika ndokubva ndataura madzimai angu mangwana kuti mafuta andauya andinawo ndeangu ndiye kubasa usaabate saka ndashandisawo mafuta aya katatu ndakaona mafuta aya akutotanga kutondirwadza kumaziso kana kutondipa zvisasa ndokubva ndangu asiya tagara kufamba kwenguva madzimai angu ndopa akazoatorawo mafuta aya vakazoabata ndokunoakanda mutwereti. Mashoko ari kutaurwa aya ichokwadi here ko makanga maakubata mafuta amakanga mambonzi musabati chii chikonzero? Chakaitika ipapa ndechokuti mafuta aya vazora ini ndakazona kunge sekunge asisina basa nekuti kwavakaenda inandina kuenda ndina kuziva zvavakanga vaudzwa takazotenga stand taakuda kutama kwakatoya motikari kwatopera makore nofunga more than 10 kabhodhoro kai karimo modhoro saka munongoziva panotamiwa zvimwe zvimapepa unopisa zvimwe zvimachira unodi saka inini nehwana udiki hwandikanga ndinahwo ndandine mwana wangu wokutanga ndasingamboziva chinonzi mushonga ndandakakurira mukunamata saka ndauda kutama ndakakanganwa
ndo pandikangotorawo zvimabhodhoro zvechinibva ndanokanda mutoireti. Nanhasi toireti yacho so iriko kwacho kwandakaisa mushonga wacho. Handina kuziva kuti mushonga uyu waizondipandukira. Ndabva ndangorasawo. Purasi chiri kundinetsa futi imwe mhuri yeZimbabwe ndechekuti munhu akanzi nhasi wamusatanist unotenga une zvinhu zvaunenge wakapiwa. Ndezvekuti baba ava ndakataura mashoko anovarwadza. Usiku panoya zvishiri zvinenge zviwiza zvinochema zvokuti dzimwe nguva ndinomuka ndenda kwavari ndinoti nhai baba wanhingi. Saka kureva kuti maakutochema zvinhu zvimaakuita kuti zvicheme. Saka zvandakuudzai masikati paya kuti zvakati nokuti kazhinji kacho ndinenge ndichingovadzidzisa kuti madi kurasa zvinhu zvenyu. Saka pari kuda kuti munyatsondibatsira mhuri yeZimbabwe, pari kundishungurudza nasuno pokuti munhu wakanzi wamuroyi kana kuti wamusatanist, kureva kuti pakubva pane vanhu unenge watosiyana nevamwe vanhu. Baba ava ndanga ndine shungu ekuti kana anenge achiziva kuti munhu unzi wamusatanist unenge une zvaunenge wakatopiwa. Saka iwo ngavachitaurawo kuti ndakapiwa zvakati kuti tigone kubatsirika. Nokuti pashure apo mwana wangu musikana vakamboti ndiri kuda bhutsu, mwana wangu akavapa $10 ari ma5 maviri akatovatambidzira after church yanga iri Sunday. Saka mwana uya avapa mari yeye amangwana mwana akazofona achitoti mama ndiri kurwara handichanzwisisa kuti kupa kwandakaita baba mari ndakatadza here. Inini ndakazogara pavakanga vari pasofa ndikati nhai baba watino. Saka kupiwa kwamakaita mari nemwana nezuro kureva kuti makatorwadziwa here sei mwana ari kurwara. Ivo vakandipindura vakanditi unoziva zvinoitika. Paakandipa mari mwana ndakati angandipe $10 iyoyi plus kamwe ka$5 aka kakabvaruka kangagone kutenga here kaka. Saka vanoti nofunga kubhuyekana kwandakaita ndokuenda kunorwara kwakaita mwana. Saka ipapo inini pari kundirwadza mhuri yeZimbabwe kuti dai baba vanyatsobuda pachena, kudai vakapiwa mushonga, kudai vakapiwa chimuti, kudai vakapiwa ringi, kudai vakapiwa chii. Ndaandichishuwira zvangu kuti vabude pachena vanyatsotaura kuti kana munhu wakunzi uroyi kuda kuuraya munhu unotori nezvinhu zvaunoshandisa. Nokuti kumashure kwese kuti taifamba tichiteverwa nezizi, kudai ukati ndikuda kuenda kana kuWhite House kana ukati ndikuda kuenda kana kuchechi kana zuva ranyura zizi raitungamira rinenge riri pamberi pako. Saka inini ndo pandine shungu yekuti vanyatsondiudza kuti nhasi kuti tivati musatanist chii chavakapiwa. Nokuti ezvinezvi mumapwa mavo kubvira 2010 hamumere bvudzi. Imwe symptom iri kutondiratidza kuti pane zvinhu zvavakaitwa kuti nhasi kuti vagone kuda kukanganisa upenyu hwangu nemhuri yangu. Saka dai vanga vagone vataura chokwadi chiri pakati pomwoyo wavo kuti vasunungure ini nemhuri yangu, nokuti zvimwe zvacho zvakutenda kuvana vevakuwasha. Saka ndakutotya kuti vamwe vakuwasha vacho vakazviziva zvinobuda pikicha yakanaka here nhai mhuri yeZimbabwe. Zviri kutaurwa namama mazvinzwa. Zvii zvamuinazvo imi zvamusoda kutitaurira? Zvandinazvo inini nawe emafuta andikaseenzesa mafuta aya akasanduka akazosanduka tichifamba tatuve nedambudziko rekuda kumafuta aya. Ndikada kunzi mafuta yacho huyai nekabhodhoro kacho munako here kemafuta aya andinova ndikabata raivi andikanotora mafuta aya chichitaura kuti haachawanika mafuta aya akanoraswa nemadzimai akakandwa kutoireti. Vamwe vachitiwo kutoireti kwacho munokuziva here kuti munganokwanisa kutora mafuta aya akaraswa. Saka kubva ipapo pamafuta iwaya kurarama kwandiri kuita inini mhuri yeZimbabwe ndiri kutaura kuti inini ndakazonopiwa chidyiswa chinova chinorarama chiri mukati medumbu rangu, chinova chinokonzera kuti inini ndive ndinomuka nekupiwa ringi randikapiwa chinhu chandikatambidzwa usiku kuvakadzi vandinoroya navo. Kana masikati ano kuti ndinyatsonzwisisa inini kuti inini chinhu chandinacho ndinonzwa inini mudumbu mangu ndo munotanga kurira kana kuchinge kwaedza zvezve mudumbu mangu munguchimanguti kurukuku nopesera ndakurwadziwa nemusana. Vanhu vamunoroya navo havangani? Vanhu vandinoroya navo vakadzi vandinofamba navo vanhu vanondiita murume vandinoita vakadzi i4.
munenge muchirara nawo nguva imwe chete kuti uyu muchibva pane uyu muchienda pane uyu vese vari pamwe chete? Handirare nawo pamwe chete, asi kutoti nhasi ndinogona kurara nemumwe kana kuti poita mazuva kana kuti 4 days kana kuti 1 week ndozorara nemumwe, rimwe zuvawo ndozorara nemumwe. Ko iwo havarwire kurara nemhere sei vachibvuma kuti iwo chimboenda hako iwo chimboenda? Havarwire, havarwire. Asi zvokuti kana matoenda munotoziva nhasi ndine uyu? Zvinhu zvinongoitika kuti tinotoita zvekutosarodza kuti nhasi ndine uyu. Zvinhu zvinongoitika zvokuti kune vakadzi ava ndinofamba navo, ivo ndo vanenge vachitoda kutoti ndinoda kurara nhasi ndikuda kurara nhasi ndikuda kurara vanenge vachitonzwa shungu iyo dzekuda kurara nemi. Saka pamunoenda kumakuva imi chii chamunosvikotanga kuita? Patinoenda kumakuva chinotanga kuitika kumakuva kweku ndizvokuti pane mushonga unoshandiswa nevakadzi vandenge ndinawa. Ndiushandise vanotanga kumwaya vakadzi ava tozopesera, asi inini ndozova ndotungamidzwa pamberi kuti chiita zvakati, tora zvakati, kana kuti ungave mushonga kana ringave dombo kana ingave mushonga wanenge ndangopiwa kunzi baba itai zvakati, tora mushonga uyu itai zvakati, tora mushonga uyu itai zvakati. Pane zvimwe zvatinge takuita ipapapa, dzimwe nguva titenge sei imi muri kuapiya sekunge muri munhu anongotumwa? Imimi chii chamunenge muchilidhawo imimi? Chandinoridha ipapa zvandiri kutsanangura ndo zvandinenge ndakunoziva kuti kana amasikati machena kuti ndinyatsonzwisisa kuti chiri kuitika muupenyu hwangu, zvokuti inini ndinopedzisira inini ndiri kurwadziwa nenyama dzangu kana musana, upenyu hwangu wacho haunzwisisike. Kurwadzika kwanenge ndichiita nezvinenge zvaitika izvo ndosaka ndichiti inini kazhinji kacho inini ndinenge ndichitungamidzwa pamberi. Saka imi mukati munotungamidzwa pamberi, dai paine mumwe muroyi futi atinotora anotaura ndotungamidzwa pamberi, uyo achindotungamidzwa pamberi, zvinoti hapana anotungamira here apa? Hamuna marenks here kuvaroyi? Marenks pachikwata chacho pane mukadzi uyu akatanga kundijoinidza kunyaya dzeusiku dzesatanism. Ndiye anotove mukuru mukadzi uyu, anosanduka kuita murume, anosanduka kuita mukadzi, kuita mhuka, kuita bere, kuita shiri. Inini pandoda kunzwisisa ndepekuti imi makapiwa mafuta muri kuprazi, mukazora muri kuprazi, kuuya akazokujoinidzai sei? Mafuta yataashandisa takatanga kuita dambudziko. Ndaashandisa ndakatanga kuita dambudziko iri mukufamba kwenguva tisinganzwisise kuti mafuta aya ndiwo ane zvaakutoita paupenyu pakurarama kwangu. Urwere hwanga husisapere tichingofamba tichiteedza kuti tibatsirwe, tichingofamba tibatsirwe nekuda kutambudzika tisingazive. Mese mataifamba vamwe vaigona kutitendera kuti pane mweya wetsvina, pane mweya wakati wemudzinza, vamwe vanobva vataura nezvedzinza. Isi totadza kunzwisisa kuti chii chiri kuitika nokuda kwemafuta aya. Saka ndisingazive kuti kwese kunguva yataifamba yesei inini ndanga ndakutoshandiswa mafuta yanga atosanduka akutondishandisa, ndatove kutomuka. Saka takatoziva mumashure mukati medambudziko kufamba, vamwe vaakutaura kuti baba muri kuziva kuti makaenda kunga mukanotora mafuta. Munoona pandisiri kujekerwa nenhau yenyu pamwe chete, imimi mapiwa mafuta mukashandisa katatu chete kabva masiyana nawo, ndipo pakanga patoo nemubobobo, ndipo pakanga patoo neuroyi,
ndipo pamamatone nyoka muchiuno, ndipo baba nyanya haisi kuedha up, haisi kuedha up. Kana makaenda henyu uko kwamakapiwa mafuta kuriko kwazvakatangira, yes, asi pane zvimwe zvamakazoita zvakare mumashure. Makaenda kupi mukanopiwa chii? Asi kuda kutarisa hedu avo vakakupai mafuta. Tabva ikoko kumafuta takazenda madzimai angu ndokubva anotaura nemumwe n'anga. N'anga yeye ndokubva yauya nemushonga wekuti tanga taane dambudziko rourwere nokuti tisagare zvakanaka pamba. Ndobva n'anga yeye yauya pamba, ndobva yatipa mushonga. Mushonga wakatipa zvakanzi pamba pamuri kugara munocherera makona ese ari 4, kona iyo nekona iyo. Kana macherera makona aya, mushonga uyu makona ari 4 munozvicherera usiku, musina kupfeka, munofushira nemagaro. Iri n'anga yanga yatsvagiwa nemadzimai angu auya nemushonga. Isu tikabva ndaita saizvozvo kuti nokuti tanga taane dambudziko rekurwara. Amai makafushira mushonga, amai makafushira mushonga pamba penyu nemagaro. yeZimbabwe baba ava mushure mokunge vaenda kunotora kabhodhoro, nofunga paitika zvakawanda pandiri kurohwa nezvishiri kudi ndichirwara. Saka inini ndakazendo pane imwe prazi takatotaura nen'anga itiri tese. Inini handina kunge ndaziva kuti kabhodhoro kavo kaendo kanga kakushungurudza. Patakatenda kun'anga itese vanotoiziva n'anga munhu aigara paprazi asi anga asingagari padhuze nesu. Takatowirirana nababa ava kuti ndanzwa kunzi kwakati kune munhu anogona. Mazviona munhu uyu ndopaakazouya takatofamba naye tichitokurukura tiri pamwe chete nababa achida kutoedza kutobatsira nokuti baba ndovakanga vatanga kuenda kunotora kabhodhoro. Saka munhu uyu ndopaakazoya akati zviri kunetsa pamba penyu zvinove zvakanga zvakonzereswa nababa zvekabhodhoro. Munhu uyu ndopaakati kuti zviri kunetsa panapa zvisaitike, mushonga uyu takuda kudzivirira isi tisingazokuti baba wakuzorwa kwavakanga vaita mafuta aya ekabhodhoro kavo urwei hwakanga hwatopinda mukati mavari. Saka vakangofushira vafushira muri akavakanzi cherai makomba 4 achewa ekutenderedza pamba vachinzi vanochera vasina kupfeka. Asi hapana chakabatsira kusvika izvozvi, dambudziko racho riri kutongokura. But chiri kundinetsa inini sekutaura kwazvaitwawo kunzi uku vakatora kabhodhoro takagara makore akawanda. Inini ndakanga ndairwara zvangu, but zvaakuitika muno muHarare zvokuti vana vakusangana nemubobobo pavakatora pabhodhoro kwanga kwasina, zvokuti kunyange vakabata kumeso kwavo, kunyange vakabata gumbo tiri kumazowoku, izvozvo zvakanga zvisina. Zvese izvi zvazotanga kuitika pavatanga kuzofamba nevaroi muno muHarare, ndopavajoiniswa satanism, ndopavari kuita zvimwe zvinhu zvisiri kunzwisisika. Saka ndosaka ndati vanozivisisa kudai kune vamwe varoyiwo ngavavaudze kuti baba zvamuri kutaura izvo zvakati kuti tigone kubatsirika. Uku kufushira vakafushira nokuti ivo vakanga vatanga kunotora kabhodhoro. Saka munhu yakanga ada kutoya kuzobatsira takatomboenda futi kwaMurehwa, tanzwa vamwe vanhu vanzi sekuraniko kachepa mheno muredhiyo, takaenda kwaMurehwa tikanopiwa zvinhu. Ini ndanga ndaziva kuti murume wangu ndiye akanga ari muroyi. Saka kufamba kwandaita kwaida kuedza kuti tibatsirike, takanopiwa futi mushonga zvakanzi endai munesa pamba penyu kuti zvese zviri kuitika zviregere kuitika, nokuti ndasingazoti baba ndovaikonzeresa. Asi hapana chakashanda. Vangade zvavo kutaura kuti ini kuti yeye adzimai vangu chichi, inini ndiri munhu ndikutotsvaga kubatsirwa nokuti zvese zvaakuitika izvi ndivo vakakonzera. Ndivo kutaura kwangu mhuri yeZimbabwe. Baba Nhau nekuti muri kuona pane nhau yedu isusu ndeyekuti hongu mushonga uyu makapiwa yenyu mafuta iwaya, asi semaonero angu inini mafuta aya haasiri iwo ari kubva pamatambudziko ese amuri kusangana nawo nhasi unoyu. Zvichida wamuri kutaura kana amai vaivepo kuti titi iyeye munhu akakufushirisai makomba iwayayo ndiye akadaro, ini mwoyo wangu unondirambira nekuti dai ari akadaroka amai vangadai vari kuroya, nekuti makazvita muri pamwe chete kaizve. Saka sei amai vasiri kuroya imi mega muri kuroya? Ipapo ndo pari kuita kuti nditi futi aiwa
asi ndizvipi zvimwe zvamakabata baba? Right, ndichitsanangura zvimwe kumhuri yeZimbabwe, kutaura chokwadi, madzimai angu vari pava pane pandanga tisina kutsanangura futi kubva ndabva tabata kabhodhoro. Ndabata kabhodhoro kaya amuswa akatotanga kusenza mafuta ekabhodhoro pese apa ndanga ndisingaiti chifambi. Ndobva ndazorara nemukadzi weshamwari yangu anga ari chidhakwa. Ndobva tano mwadoro tese ndobva ndarara nemukadzi uyu. Ndarara nemukadzi uyu ndazoenda kunosangana nemudzimai wangu. Mudzimai wangu ndobva atanga kurwara, ndobva atanga kuburidza. Right, ndokubva ndazotaura kune mudzimai wangu titi inini ndakaita ukongwe kubasa uku. Ndakarara nemukadzi wanhingi. Wakasimba here ana mukadzi? Akukonzesa dambudziko mukadzi wanhingi ndowanikarara naye. Ndokubva taenda nemadzimai zvikanzi handei ndinofunza handiti noisi. Ndobva tasvika ndobva vaita sei, ndobva vamutora mukadzi uyu vakamutora nechitotsi. Ndokuda ndokunomubvunza mukadzi uyu akadaira kuti zveshuwa ndakarara nemurume wavo. Shamwari vaitofara zvavo nemukadzi iyeyo. Kubva mukadzi iyeyo ndaita mhosva nemukadzi uyu. Takazoona kuti dambudziko racho mudzimai wangu ari kubhridha inini zvaakuitika mukati meupenyu hwangu. Nhengo yangu inini vakazoiona inini ndisina kuzviona. Ndakuti kana ndakarara nhengo yangu, kana ndakakotsera nhengo yangu inosimuka kudai inomira. Right, vakati zviri kuitika izvi, muri kuziva here zviri kuitika? Munozviziva here zvinhu zvamunoita kuti kana makarara nhengo yenyu inomira? Ndikati handizvizive. Zvikati munenge makakotsera munofanira kuzviziva. Vakazoona zvaitika vobva vakurumidza kundimutsa. Ndobva ndaona ndichingopepuka inini nhengo inobva yatanga kurara. Right, taenda mudare. Vamwe vakanzi chiendai mudare, munokwira mudare kuti munhu wamukanyengera mukadzi uyu kuda nezvaanenge akaita, kuda neushirikitwa hwaanenge akaita. Kana manopupura muri mudare kuti ndini ndakatadza nemudzimai wako, vemutongo madzimambo vachaita sei? Vachataura kwaari kuti vachataura kwaari kuti honai munhu abvuma mhosva kuti akatadza. Saka iwo unofanira kuti uripwe, uronore vanhu mukadzi uyu, murume uyu nemukadzi. Kana pane zvawakaita, kana rwanga ruri rukawo, kana pane zvawakaita, unofanira kupiwa mombe nembudzi, kana mombe mbiri nembudzi imwe chete. Murume uyu akati inini handiripwe. Ameno kana kwaakaita sei, kana pane paari kuroyiwa, kana pane kwaari kukanganiswa kufamily yavo, inini handina. Ndobva abuda mudare mataitongwa. Akati inini handina zvandinoziva, handina zvandikashirikita kana kuita sei. Asi kana muchida motouya kumba kwangu, asi motouya zisimbe, mouya muri usiku, motouya makasimba. Handina zvandikaita, handina kushirikwa. Ndobva abuda mudare, ndobva aenda. Murume uyu ndokwakabva kwaramba kuchifamba nhau yekuti ndikasangana nemudzimai wangu, mudzimai wangu anorwara yeita kunge siki, nhengo yangu ichita seisumuka kana ndichinge ndakakotsera zvii kune dambudziko, kune kumhosva yandikaita. Murume uyu akazoti kwese kwamunoenda, kana dai mukaita sei kana so, asi muchazviona, muchabvuma chete. Munhu wandikapara musa hatina kuripa, namanje hatina kubvovhera taonana 2000. Zvichireva kuti munhurume iye ndiye akaita kuti mutange uroyi. Pane zvimwe izvi zvokuti zvouroyi zvokuti kana nditange kuti nhengo yangu imire, kana zvemubobobo izvi, kubva kumafuta kabhodhoro kandakatora kaya nemurume uyu andikatorera mukadzi. Vamwe vaimboti rukaho, vamwe vaiti chii, tasangana nedambudziko kumurume kana pane ushirika. Asi akazoti muchazviona chete, kana mukaenda muchafamba, asi muchadzoka chete kwandiri. Handidi kuripwa, hatina kumbobvira tamuzomuripa.
ndo patakatasiya ipapo kubva kabhodhoro pandikaromba kabhodhoro aka takazopinda dambudziko nemukadzi womunhu tichifunga kuti rukawo. Asi tingati kubva zvamatora kabhodhoro, kubva zvamajoina uroi nezvese izvozvizvi, mune here chinhu chamunonyatsoti ichi ndo chandakaita muupenyu hwangu zvokuti dai pasina kabhodhoro ikako ndingadai ndisina kusvika stage yandiri nhasi uno? Kubva pakutanga kutoti isusu tinokwanisa kutoimurwawo kuti dai ndakawanawo kabhodhoro aka. Hakuna mhuri yeZimbabwe kubva kabhodhoro ikako kakatokonzeresa ndoka nedambudziko rese zvokuti kana kurarama kwandiri kuita inini kusvika namanje, kubva ndakabata kabhodhoro aka ndinomboshungurudzika kana kutochema ndega ndiri ndega pasina kana mhuri yangu kuti changa chaitikawo kuti basa randaidawo kuti ndiporomotwe ranga riri papurazi chandanga ndabatirawo mafuta nezvakaita kuti kabhodhoro aka ndokakazoita kuti ndinonyenga mukadzi womuridzi, mukadzi murume wacho achizoti inini muchazoona chete kana dai mukafamba muchadzoka chete, handidi kuripwa. Saka murume uyu mupenyu here? Hamupenyu. Zvokuti tikatoenda munokwanisa kuita kuti tikwanise kunosvika kwaari? Papurasi pataisenza pandaigara ipapo ndo paari nemudzimai wake vese vapenyu. Mashoko yangu ekugumisira kumhuri yeZimbabwe ndinokumbira rubatsiro kuti ndibatsirwe pane zvandinokundika, pane zvandiri kutadzirira kukwanisa kuti ndirwise hondo dzandirwisa muupenyu hwangu mukati memhuri yangu. Mhuri yangu ndiyoida mudzimai wangu ndinomuda, mhuri yangu yese vese ndinovada. Nyaya yese iri kutsanangurwa nemadzimai aya hapana chandinoramba, nokuti kubva ndatsvaga mafuta kubvira mafuta aya akakonzeresa nemurume wandikatorera mukadzi zvakakonzeresa kuti nini ndizoti murume akabva aita zvokuti wati unogona kunyenga sireki vakadzi, rega ndichikupa vakadzi. Ndo kwakabva rimwe dambudziko rokuti ndakabva ndaitwa izvezvo kuti nhengo yangu yaakufamba ichimira kana ndachinge ndakakotsira zvezvo punishment zvokuti wakati unonyenga sireki unogona kunyenga vakadzi, right, chivanyenga vakadzi. Tasvika muguta rine Harare hazvina kutora nguva yakareba kuti ndabva ndasangana nevakadzi varoi, vanhu vava ndinoshanda navo. Vakadzi ava pakushanda kwandaita nemushonga ukumhosva dzangu dzandikapara nemushonga wangu wandikaromba mafuta andikazora zvava zvava munyama mangu, zvakabva zvandikonzeresa kuti ndisangane nevakadzi mipitawo idzi mahure yeusiku, pfambi dzeusiku dzikabva dzaitawo shungu dzava dzadai nini, ndobva dzawana zvadzikaita dzagadzira kubva ndadyiswa. Kudyiswa nekwaita inini pane zvinhu zvinogara mudumbu mangu, nokupiwa kwandinoitwa mushonga maoko muhapwa dzangu hamuchakwanisa kana kumera bvudzi rokuti rinogerwa nemudzimai wangu. Ndakuona ndinoti nini dzimwe nguva ndikakosora kana ndikaita sei, pane nguva yokuti muhapwa mangu munovava zvokuvava zvokunyeredza zvezvi zvichibatanidzira musana wangu uchifamba kuita ungo chimwe chinhu chiri kufamba kureva kuti nyoka yemubobobo kubva pamhosva dzangu dzandikapara kunzi wakati unogona kunyenga vakadzi, saka uchavagara uchivanyenga nyika yese avo vakadzi uite basa. Saka mushonga uyu ndowakakonzeresa mubobobo wekuti ndisangane nevakadzi ava pfambiwo dzeusiku kuti dzizondidyisawo, kuti tive neushamwari hwokuti vanouya usiku vachindimutsa, vachiita zvavanoita vachindimutsa tichienda. Asi mazira andoita mubobobo inini, mazira andoita mubobobo ndeyekuti haaitwe mubobobo hauitwe vanhu vakakotsiraka, mubobobo hauitwe nevaroi, mubobobo unoitwa masikati machena. Saka muri kuda kutitaura kuti chii nezvemubobobo? Kumhuri weZimbabwe kwandiri mubobobo unoshanda kwandiri kubva kumhosva dzandikapara
mubobobo wangu hausiwo masikati wewo kuti ndinoti kana dai ndakagara nemukadzi kana kuti tine mukadzi apa anozopesera akuti ndiri kunzwa kurara kana kuti pane vamwe vanosenzesa mubobobo wewo kuti vanozopesera achitambisa gumbo achitosangana nevakadzi. Inini wangu mubobobo hausiwo kuti ndiwe masikati kwete. Mubobobo uyu unoti kuti kana dzangu vadzeusiku ndo ndinogona kuva ndichingoda kunikina masikati handikwanisi kana nhengo yangu kana kuti ndichisangana neadzimai kana nhengo yangu kuti imire ari masikati. Ndakabva ndatofira kufa zvezvo kuti ndotofanira kubatsirwa mhuri yeZimbabwe. Handina basa kana ari masikati zvokuti ndingakwanisi kana kuwana chimwe chinhu chandiita kuti ndirare nemukadzi, asi zvinoitika usiku ndokuno mubobobo wangu uchikonzeswa nenyoka. Kasi munotomboiona ichifamba here nyoka? Nyoka ikazhinji handiione ichifamba, asi kutoti nhengo yangu zvainoita manje ndizvokuti kuti ndizosvika pakunyatsonzisa kuti nyoka ndine nyoka yandikapiwa yemubobobo, yandikagadzirwa yemubobobo. Nhengo yangu inosvika nguva yekuti kana kwakumanheru zvezvi dzimwe nguva ndakagara mubhurugwa mangu kana mupendumu munoita kunge nhengo iri kutatamuka ichita kunge inodzoka kutatamuka zvokuti inonofuta zviyacho ichita kunge inodzoka ikuti sezvinoita karwa hivi zvezvi kanoti kanodai soruoko kachinodzoka. Ini ndove dzimwe nguva ndopesa ndatati ko chii chiri kuitika. Saka chokwadi inini dambudziko riri pandiri, hakuna nhengo yekuti nhengo inoita so. Dzimwe nguva kana ndindega huri usiku ndinotombosvika ipo kuti ndakuona ndobadidza foni ndoona kutoti ndakunyatsoona kuti chii chinenge chichiitika pandinonzwa kuti nhengo iri kunofuta, iri kunoita kunge inonofuta inonodzoka so kuita kunge chinhu kufamba kana kunge nyoka iri kufamba zvese. Saka pandikapedzisira kutarisa ndakaramba ndakagara chete so ndokubva ndaona inini kuti nhengo iri kuita kunge iri kunonomira. Ndikati kuti izonomira chaizvo yoita kunge iri kunorara ichinodzoka kuita kadiki diki, yoita kunge iri kunofuta. Ndikati ndokubva ndabata ndokubva ndadzvanya dzvanya ndikati saka rukawo here kubva kumhosva yandikanikina ino. Saka chii chinoitika? Harusi rukawo here kana kuti kugadzirwa kana chii chakaitika? Nokuti amai vangu mhuri yeZimbabwe, amai vangu vanga vari varoi. Amai vangu vaiti tikaenda kumusha nemudzimai wangu ava vangu vasingabvumidzi kuti tinorara pamwe chete, tirare pamwe chete imba imwe chete nemudzimai wangu. Ivo vairara nemuroora vachiti baba wamwana ngavarare zvavo, hachiti dzimba dzacho dzakangomanikidzika manidzika. Saka ndakasvika ndichiona nhengo yangu, ndakasvika yokuti amai vangu vainzi vanga vane nyoka. Saka kureva kuti nyoka yemubobobo amai vangu ndaiva wanzwa rota vachiita kunge vanonondishandisa kunoniita murume usiku. Saka kureva kuti kufa kwavakaita ndo vakasiya vandigadzira futi here, ndichinzwisisa izvozvo ndiri ndega pandanga ndakavheneka tuti huri usiku ndichitarisa nhengo yangu zvaiita. Saka ndinokumbira kuti zvaakuitika zvese muhapwa mangu ndizvokuti kuti ndishaye basa kutsipiwa mishonga uroi unoitika kuti mishonga. Nauye madzimai hongu munogona kunge muchiroya mese, asi makudanana nawo kamuupenyu chaimuchaimo in real life? Kwete, vakadzi ava kudanana nawo life kubvira kune mhosva dzandikapara ini dzandinoti inini ndakapara kune murume akanditi uchazoona uchatendera asi uchadzoka chete.
waita upombwe nemudzimai wangu. Kubva ipapo ndiye mukadzi wandikarara naye life, mukadzi womunhu iye. Ndikataurira mudzimai wangu kuti uri kuona zvaakuitika izvi, mukadzi wandatadza naye akonzeresa dambudziko rese kana kuputirwa izvo, mukadzi wanhingi. Ndokubva taenda nemadzimai ndobva anodaira zveshuasikana ndakarara nemudzimai wenyu, right. Ava vakadzi veusiku ava hakuna mukadzi wandikambodanana naye life kana wandinodanana naye life. Masikati machena handitomboda kuona zvokutoti dai kuri kunzi taisangana dzimwe nzvimbo dzakawanda zvive zvokuti dzoumondimondi, ndinowo zvokuti vese ndinogona kutopedza kana kutouraya kana kutokanganisa masikati machena, nokuti ndenge ndichishungurudzika nokuti ndova usiku spiriti kuti ndigone kurivhesa nyaya yezvikuitika usiku. Masikati ndinoshungurudzika zvokuti handitomboda kuvaona vakadzi. Saka nhasi uno izvozvi ndikati ndivana vamunoroya navo hamuvazivi here mimi? Zvinezvi ndaakuvaziva vakadzi vacho vari 4. Makavaziva sei kana zvichiitika muri kuspiriti? Kuvaziva kwandikavaita ndizvokuti kuspiriti ikoko ndakazenge ndakuita sekuti ndakunovapiwa, ndakunovaona, ndichiona kutoti zvokuti dai ndaikwanisa kuti dzimwe nguva ndinogona kutaura nemudzimai kuti uri kuziva kuti usiku pandaifunga kuti inini zvakati ndisanda kunyatsonzwisisa mukadzi nhingi. Ko sei imimi muchizoti mukadzi wenyu akakuti ko mainhingawo vari kundidai, imi mobva mablema mukadzi wenyu, imi muchiziva kuti munoshanda naye mukadzi uyo usiku, sei muchizoblema mukadzi wenyu? Nekuti problem mese maakuiziva, munodii kuchitaura mudzimai mune zvakanaka kuti asori mudzimai wangu, mira ndiedzi kutaura nevamwe vangu. Chokutanga chinoitika papa hakusi kuti ndinenge ndichiblema mukadzi, asi kutoti zvinhu zvinoitika paspiriti yeusiku zvezvo zvokuti inini kazhinji kacho ndinenge ndisingade inini kuti nokuti mudzimai wangu haana zvimwe zvinhu zvaanenge achinyatsonzwisisa, zvokuti anenge akutaura nhawidzi, akutaura nokurwadzikana kwaanenge achiita, achitaura sokunge kana akutaura live zvakungoita kunge chokwadi chandiri kunoita inini kana kuti ndiri kunodanana nevanhu ava inini ndisingadanane navo. Saka ndinenge ndichiedza kuavhoida chete kuti nyaya iri kuitika yevana ava handidanane navo, hakuna munhu wandikambotaura kuti ndinokuda masikati machena live. Masona zvinhu zviri kuitika zvinoitika maspiriti. Saka kazhinji pakuzofamba kune vanotsanangura vanenge vachitaura kuti vamwe vanobva vataura kuti aiwa vanhu vakutodanana vanofamba usiku, masikati vese vakutodanana ari maprofita. Masona asi hazvisiri izvo zvinenge zvichiitika panini. Inini chokwadi changu ndechokuti handina mukadzi, vese vari 4 hakuna mukadzi wandinoita sei wandinodana. Ndoda kukudzosai kumashure baba, ndingadi kuzwa pamusoro pemhuri yenyu. Makazvarwa muri vangani mumhuri menyu? Vakomana vangani, vasikana vangani? Mumhuri medu ndakaberekerwa mumusha masekuru. Inini ndakaberekwa ndiri tingoti takaberekwa tiri 3 munhu maamai vedu. Inini ndina baba vangu, hanzvadzi yangu anga nababa wake, uyu munina wangu anga nababa wake, munina wangu akazofa. Ndakaberekerwa mumusha masekuru ndikakurira mumusha masekuru. Saka 1 ndiye akafa, masara muri 2. Tasara tiri vaviri, hatifambidzane nokuti uyu akazonge mukadzi ane kupanduka kuti takasiyana kuna baba, kwaanototurasa kumushowo kwake, hatifambidzane asi tasara tiri vaviri munhu maamai vedu. Pakuzvarwa kwenyu muri 3 kudaro, anga ari favorite yamama ndiani? Anga ari favorite yamama, musikana nemukomana. Imi maisadiyo? Inini ndakagara pasina kunyatsodanana, vakazotanga kundinyatsondida nokuti vaiti
baba wako havana chavakandibvisa nokuti vakambogara mumusha umu vakabva vane pamuviri. Saka vaiti ndakazotandaniswa mumusha menyu ndikakandirwa nyoka, saka kuti ndizotama mumusha umu. Saka rudo charo pakundibva ndichikura ndakangokura ndichingotambudzika. Amai vakazotanga kunyatsondida zvezvi ndakukwanisa kuzvisenzera. Ndopavakatanga kuzoda kuita rudo neni nokuona kutoti wa munhu manje waakuziva ndiaakutondichengeta. Asi vakanga vokutanga vakanga vachinyatsodana ndisisi ihanzvadzi yangu nemunina. Inini vakazotozondida ndaakutoshanda. Asi amuone kuti imimi munofanira kunge makasirwa uroyi futi naamai venyu here imimi? Ipapo kumhuri yeZimbabwe ndinodaira ndo pananga ndichitsananyedza kutsanangura paya pandati nini amai vangu pakufamba ponguva taakuzoziva zvaakuenda zvichibuda. Amai vangu havasi ndiwo here vakakonzeresa kuti vandipe chiuroyi ndiri ndega, pandanga ndichitsanangura kuti pane zvimwe zvinhu zvandaedza kuti kuongorora ndiri ndega zvinoitika paupenyu hwangu chiti asi kuda amai vainzi vakanga vairoya nenyoka, vanga vane nyoka. Amai ava havana kuda kuti rudo rwavakazenge vakundiita inini panguva yekupedzisira ndaakutoshanda ndatove nemhuri yangu, vaitovenga mudzimai wangu. Vanga vakatongomaka mudzimai wangu kuti akachenjeresa, kamukadzi kake kakachenjeresa. Vasingadi inini ndikatomboda kumboti amai vangu mudzimai wangu tichigara tichinetsana futi nemudzimai wangu chiti nini pamwe mudzimai wangu ndiari wangu. Mukufamba kwenguva ndakazoziva kuti amai vangu vanga vasiri right. Amai vangu vairoya, vanga ari muroyi mukuru chaizvo. Chirongwa machinzwa, manzwa baba vachitaura, manzwa amai vachitaura. Tonga tinzwe muri yeZimbabwe amai voita sei. Back to sender aite, vakata back to sender baba vanodona. Ndo pakaomera nyaya yacho ipapo. Vana vababa naamai havakutambura, ivo vabereki pachavo vakutambura. Ndinoziva vanhu vakawanda vachiuya kwatiri vachiti eve Drewmas Media ndimi munodhila nen'anga, tiri kudawo kuromba tichikuudza kuti zvinhu zvamuri kuda izvi hazviite. Mazuva ano taakutongotaura kuti hatina hatichatombofe takakurifeyai, musazvinetseka nakuwesta mari yenyu muchida kuuya kuzotsvaga vanorombesa, muchida kutsvaga vanokujoinisai satanism. Kwete, we are out of it. Ikoko hatichape manhamba evanhu vanoitisa izvozvo, nekuti muri dziri kuzotambura, muri dziri kuzonetseka. Kana vozotsvaga vonzwa kuti vakapinzwa satanism vanga vapuwa nhamba neDrewmas Media, kana denga racho hatingapinde muri yeZimbabwe. Izvozvo hatiko. Chatiripo pari zvino kubatsira chete ndo kwatinoda. Naizvozvo zvinozonetsa ndizvo baba vari kutaura kuti ndakazowana zvadai, asi ini ndiri kuona kuti baba havasati vanditaura havo chokwadi, nekuti vanhu muri kuuya kwatiri muchiti ndoda kuromba, ndinoda kuita zvakati, muri kutoita zvinhu izvi muchiziva. Ko munozoti kana zvaakunetsa muzoti ndakapiwa ndisingazive. Why? Kutaura chokwadi baba vachida hawo kutitaura chokwadi, vakatopiwa mafuta vaitoziva basa remafuta iwaya. Rangu zita ndinonzi Ndine shamba ndinovimba. Vachauya vana baba, vachauya vana madzibaba, vachauya vafundisi, vachauya vemakereke akasiyana-siyana vanoti vanokwanisa kunge vachizvibatsira zvinhu izvi aiwaka vange vachibatsira. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Zvichida uri kumba kwako une dambudziko rakafanana nairori, uya buda pachena. Kazhinji kacho hanzi a problem what is a problem what, yatosorovheka izvozvi. Ukatongobuda hako pachena neproblem yako, problem yatosorovheka. Zvekuti urambe uchihwanda unofira mumba, matambudziko haafe akapera. Naizvozvo ndinokutendai baba naamai nekuuya kwamaita kumahofisi edu eDrewmas Media. Rekedzai tione kuti tinosvika papi nekuedza kukubatsirai, tione kuti tinokundikanawo here. Asi so far hatina vakauya vakakundikana kubatsirwa, asati vawana.
naizvozvo tinovimba muchange muchibatsirikana. Ndinoziva kune vamwe vaitoti neshamba anoda kutosungiswa, neshamba n'anga dzake hadzibatsiri. Asi ndiratidzei munhu akauya achitambudzika ari kuti nhasi uno handina kunge ndichibatsirwa, tigomuzivawo. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Ndinovimba panapa mamuchida kuita. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Kaga mukwaneka ngotorera gitare rega. Zvaita hapo.